We are gathered here at a press conference to assure people that this party is not a two-man show. It is a rig of esteemed gentlemen and a ready. The malicious media houses have been sending the wrong image to our peace-loving people. The revolution was not done. The revolution was not done by two men alone. Your Excellency. Hai, tutenta, anditi, ndo sokutara kwamaita soko madedemura nemo, vana vaifanira kuita mwe muvono, ndo sakatagara pano, anditi taura na vanhu. Uye kufunga kuti zvatari tichibuda tiri vaviri, Dhugi anga ariko kuMatebeleland, anditi uchibata basa tatiri kufikia pera. Takavimbiswa, anditika zvikaina vanhu kuMatebeleland. Regai tikuvimbisei kuti come election tiri kurakasha opposition. Zvinondati hai vasani vabatika vachivaka mastructure. Nhasi varipo anditi vataure navanhu kuti vanhu vazoti haibodosvo tiri vana naropa hapo nhasi. Anditi ndawa kuti kwai hakune zvamuka Manicaland achauya. Dhugi sangana navanhu. What you say, my president, I'm like a son to you, like more than I am of a vice president. Materially and everything is okay, it's fine. Hai, ndo paya patataura handiti kune vakateerera kuti vanoteerera teereresai handiti kuti veopposition vari kumwashuka vachigwira zita, vari kumwashuka vachigwira headquarters, vari kumwashuka vachigwira madzimai, vari kumwashuka vachinyepedzera kuita kunge vari kuziva zvavari kuita. Handitika asi isu takabatana tichirakasha vanhu. Iyo 2023 yatataura handiti paya ndakati 2030 chipo kurava kuti imwe nebasa ravari kuita Matebeleland ibasa rakanaka. Handiti basa rokuvaka nyika yavo, nyika yaJehovha, nyika yarifa, nyika yanehanda. Mai ndataura navo zuro ndichiti hai Dhugi ari kuuya tosangana navanhu press conference vakafara. Handiti vakati hai kana masvika ipapo mutaura navanhu sekutaura kwamaita soko kusimbisa musangano wedu, musangano werifa, musangano wanehanda. Hapana hapo zvaitika. Handiti tangovuya kwamuri savanhu vari kuti haibodo nyika yenyu, nyika yerifa, nyika yanehanda inemwi mumwoyo tiri pano pashekisheki. Handiti hai kana pasina zvimwe soko ndizvozvo. Handiti very good. Hai ndo saka tiri kutavuya pano tisina magirazi. Handiti tine zvibhodhoro savanhu vanotamba vose vachivaka nyika yavo. Handiti kuti panenge panetsa chibhodhoro handiti ichi kuti timwe donhodzo renyika. Hai handi mune zvimwe here zvokutaura. Handiti munoona utungamiri hwavo vanongoti ga sezvibhakira zvomusoro. Handiti very good. Kureva kuti Matebeleland iri safe. Yezvi ropa waenda Manicaland tovimba iri safe tichienda mberi Jehovha achitira zvakanaka. Very good. I think zvakwana handiti very good. Zvino imwe tongomwa mvura here. Hai handiti iwo what wadzima here chikomana dzima zve. After the press conference, VP Dhugi gave His Excellency a tour of one of the biggest producing farms in Matebeleland. This was an act to show unity between the leadership, throwing out all rumors of them being a two-man show. His Excellency was very impressed with the initiative in Matebeleland and is looking forward for growth and development. Going with the mantra 2030 30 chipo. Thumbnail Mudududu, Baby Z News, Matebeleland.